ika pakunditorera chipfeko changu chemukati akanochigadzira, achigadzira ndobva andisiya ndakadaro, ndobva abuda. Ende kumashure kwese kuti ainetsana achitaura kuti uchanditsvaga. Ende mazwi ndainetseka kumabatanidzo kuti kusei munhu ari kunditaura kuti uchanditsvaga nei. But mukufamba unosangana nezvakasiyana siyana, noti kana ukafamba unogona kusangana nemunhu anokuudza zvauri, wozozvibatanidza kuti kosei zvadai, wozobatanidza futi kuti pai saka pakadai. Saka iye akatora kuti sekuti nhasi abatanidza futi murume weye autaura kuti iwewo kana nyangwe ukaita zvaunoita asi uchazonditsvaga. Ari kuziva zvaakaita pamutumbo wangu. Vari kundifungira kuti kugara kwandakaita ndiri kubata mushonga, ndiri kuenda kumachechi kumutorera nzimbo, uchandikuwadzisa nokuti iwe uri kutsvaga muteo rekuti ndikuvare. But iye munhu akandikuwadza. Zvinhu zvokuti ndakuzvitaura pajekerere kuti vanhu vazive kuti varume